Khule Benzonzo. Muripi. Zvoita tiri kumashure. Umburuka wanita sekuru. Mamuripi. Khule Benzonzo. Morosa vanhu wachi. Munochimorosa vanhu. Madi. Right. Madi hatuda tasvika usiku. Saka toda kungosiya taisa mapoints acho. Tiri kupi? Kuti tiri kuMhondoro. kuMhondoro chiko kuno. Mhondoro Chivero. Tabarwa dzaingonzi bhutsu dzangu. Naingonzi bhutsu dzangu nabarwa. Bhutsu idzodzo vakadzitaura bhutsu dzangu. Ndipewo masagana musingambati ndokurongedzera zvinhu zvangu. Isai imomo. Chimoto. Taura tinzwe kuri sei? Mauya kuMhondoro. Tasvika kuMhondoro mai. Pakaipa. Ndokwatiri. Ndiani uyu baba Nathani yolo. Now you guys and mwari wemikoteji ine munyama zvokwadi mabricks edai ndoenda paMhondoro stones just a picture because isusu tazosara tikatera usiku tambotendera tikaenda notora washi tikazodii Ndichazotsaona masikati because ndichazomboya nombotyora mabhirida about 2 to 3 days inhayo yekuti zvinhu zvangu ndikumbomanyisana nezvakawanda izvozvizvi tiri konzi kwani kosera koko kotatiri uko what's good apa pari kuoneka manje shodise tese maglazi edu window frame edu aiswa mukati maplastiwa rough floors atomukoza nyaya kufamba manheri ndindakamaika choice yangu yangerisei this time machiwaka akanaka kavana to 20 30 40 50 dollars because I think it's $50 ka 55 chaziye akanaka ka saka ndo kwatiri kuno plastering is done mukati muno aiyo toilet yedu iyo window frame raiswa muchiri punyoro what's good was wodai ointo wodai dai woitapo iwe window frame rapo raiswa zvakare woya apo wodai